amai pavakabuda vachifusha muriwo vakatotorwa picture kutoita pose yekufusha muriwo because vaiactor. That's not her life. Kuactor. Amai vako havangoda kutorwa picture yekufusha muriwo musha because that's her life. She lives that every day. And when vakuru vakange vese across the parties, mumwe akakwira kombe anofanira kutorwa picture, akaonekwa ari kumwe achidya sadza anoda kutorwa picture because vari kuactor life. That's not their life. Kana akatouya muqueue anofanira kuuya nemajournalists. When in fact iwewe unoto kumba kwako hauchatovati uchitorara muqueue uchitsvaga, ivo vanotouya vachiactor nemi majournalists muchitoramba picture. Obva akandwa kunzi amaonere leader wedu is humble, humility at its best, nekuti vaonekwa muqueue. So we have allowed politics to divide us. And we cannot push the same cause as a people. Izvo zvamwe venyu pano munenge muchiti notsenenga muproject yani. Okay? I'm 38. I'm a family man. And you still think I need someone who is not living the life and kurarama kuti andirani. Madhiri ayo takaita kudhara. Tikatobuda mustaira. Tikarwisa ana Joyce. Tikarwisana naana Grace naana Kasukuwere. Hatichaita madhiri wayo kana mimi muchiri kuita itai henyu. Hatichaita cause hazvina dhiri. Hazvina future yenyika ino, future yevana